chokwadi muti yazimbabwe nikoti paka Mondoro nyaya yakatika kunonziko mu village mupamba washke village kwa chief Nyamweda kune mwanasikana ari mu grade 7 kumondoro mwanasikana uyu akaita zuva rasina kurara pamba kana ndisikakanganise 13 years asina kurara pamba amai vake vakarara usiku icho chimutsvaga ndokubva vazoenda kumapurisa vakamuona akagara pabenchi kumapurisa vachisvika mwanasikana uyu akaudza mapurisa kuti izvo amai vari kundimanikidza kuti ndidanane nemukomana wandisingade ini ndiine mukomana wangu wandinoda. Isabel mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitimba tiri vasiyaiti tiri matikitimba mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitimba tiri vasiyaiti tiri matikitimba rikiti vo mati ncheri chiratika kumondoro kune mwanasikana ne 13 years kuberekwa mwanasikana uyu akashayikwa zuva rasina kurara pamba ashayikwa zuva rasina kurara pamba amai vakamutsvaga vakazomuona ari kumapurisa mwana uyu ndoko akasvikira iye ari mukati mekuudza mapurisa kuti vedu we regai ndikuzivisei inini ndiri kutya kuti mai vangu vanondirova nenyaya yekuti vari kundimanikidza kuti inini ndide mukomana wavanoda iwo yeti inini mukomana uyu andimude inini nditoriwo nemukomana wangu wandinoda iye aine 13 years zokuberekwa. Tikatarisa mashoko aitaurwa naamai kuti mwana uyu ekuti amai vake vari kutaura mashoko ekuti mwana ane 13 years akwanise kuti mai vamuzivise kuti kana kumpa mukomana kana kuti adana nemukomana nekuti mwana uyu ari under age uyezve grade 7 ari pachikoro haakwanisi kuita mukomana kana kudana nemukomana asi ari kuti mai vari kundimanikidza achiudza mapurisa kudaro zvakare akabva azozadzisa pamusoro pemhosva yaari kupa mai achiti iniwo aiwa ari kutaurwa namai andimude ndine wangu wandinoda pa 13 years baba Isabel amai vasvika pepezwa nemapurisa tokubvarira ndisezvikuti mwana akuchibvunzwa amai vasvika haachatauri akungochema zvikatozonekwa neimwe nzira kuti zvakaitirwa namai ani mwana uyu anogona kunge ari manyepo yeti vakazotaurira zvakare kuti kumashure uku mwana uyu amai ava vane vana vatatu uyu musikana wokutanga atori nemurume iye mwana uyu ari grade 7 zvadaro mwana uyu akambouya nehembe nyowani dzaakaisa kumba dzaasina kutaura nadzivana kupi dziri nyowani vakatoti arika ndimbobata mwana wangu ndofanira kumbomuranga kusvika andiudza kuti chii chakaitika pavaitaura amai ava vaitaura ivo mamai ava paine vamwe vana vanotamba mulaini yeti mwanasikana uyu ane mukomana anogara munzvimbo angave nemakore 23 zvichidzika pasi asikadarika 23 years anokuma kwaanoshanda mukati memunzvimbo yaanofudza mombe anova ndiye akakachinzi iye ndiye mukomana wemwana uyu kwaakarara asipo amai pavakati mwana uyu ndikamubata nhasi ndikadhireyo zvakanaka achandiudza chete vanotamba nemukomana uyu anofudza mombe dzemwe munhu ari mukati menzvimbo vakabva vaita kunoudza mukomana kuti shamwari chabvondoka mwana uyu anzi achabatwa nhasi ende achataura chokwadi mukomana paakaudzwa ari kumombe ndobva angotora hlava iyei yekucharisa mombe iye ari kumonde ndobva azvisungirira achibva afa ndobva vanhu vasapinda musango kutsvaga munhu mushure mekuona kuti mombe dzaifudzwa nemukomana dzakupinda mumaminda evanhu uyezve varidzi vemombe kwaira kusina kusvika vakatsvaga mombe vakaona dzimwe mombe vakadzokera mangwana kuseni vakatsvaga munhu havana kumuona ndokuzotsvaga munhu kumuona akazvisungirira vari mukati mekuti mwana uyu akuvigwa mukomana uyu vamwe vana ndokuchitanga manje kuda kuti namai ava vachitaura namashoko kuti tichapedzerana chete ndiye makakonzeresa kuti mumwe wedu afe vamwe vana shamwari dzemukomana uyu so makumwa akuchibuda manje amai vachitiwa nyaya dzakadai kunzi imimi nemwana wenyu ndimakakonzeresa kuti mwana wedu sei umwe wedu afe so ndikubuda kwakuita nyaya iko zvinozvi zvinova zvokuti vanhu havachina kugadzikana but nyaya yakaitika kuti izvo musikana uyu akarara ari kumba nemukomana uyu yanga isati yabudidzwa but kubuda kwayakuita iko zvinozvi ndopayakutotanga machiti takuda kuzivisa mapurisa kuti nyonya yakaitika but mukomana uyu akatofa ari kumombe saka mukomana akazvisungirira mushure mekunzwa kuti amai vemusikana vakuzviziva ndovatozvisungirira kumombeko saka ichokwadi kuti mwanasikana uyu 13 years akanorara kumba kwomukomana atori nevamwe vari kutoudza tinotenda